Amen. Aiwa, amadzadiwa tunotenda Mwari. Nekuti sanganisa kwavaita. Kuti Jehovah vambotipa mukana wekuti timbowanamata, timbowashumira, timbowarumbidza. Timbowaudza kunaka kwavo, timbowaudza kukosha kwavo. But before tisatendera mberi pamberi neprogram yedu, ndachimbokumbirawo mukomo wangu dzapa, mumbokumbirawo mumbondisirawo munamato wekuvhura, opening prayer. Amen. And for those who do not mind, God bless our food in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Alright, mukomo wangu ndakambouti munditsvagiro vhesi ameno kana makano researcher. Ndakatsvaga. Makatsvaga. Saka kusumukai mumbotishira nesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ndakaverenga nyaya yaJona. Pananyasa kuona kuti kwanga atumwa kwanga kuri kure. Kandi kwanga achida kwenda. But nyaya kutumwa kure inonetsa mana. Bozione ngone pone ngochida kwenda padhuze ka. But anonyasonzwisisa manje kuti pakafamba sei kuti paakazomedzwa kuti aenda kwanga atumwa ere kana kuti kwanga asina kutumwa. Amen. Yeti ndiwo mashoko andinawo. Amen. Ava nimukurisecha. Ava mukunamata munokumba hamukuverenga mabhaibheri. Hatikunamata chaizvo. Aiwa murikufamba. Jehovah ngaakudzwe ngaaramba achingobata. Amen. My sister Maro, makarisecha kuti here. Tungwe mumboshiona. Amen. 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 Genesis 1 verse 1. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Amen. Amen. Zvukunzi pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Amen. Denga nenyika zvakasikwa naMwari pakutanga. Amen. Saka pakazotanga Mwari kusika denga nenyika. Amen. Nyika yange yatosikwa zvekusikwa denga nenyika. Amen. Saka pakasikwa denga kapa nyika yange yatovapo. Amen. Saka kuzosika denga nenyika kwakaita Mwari ndiko kwakaenda kwakaita akaita kuti denga nenyika zvisikwe. Saka isu tofana kusikawo matenga edu nemanyika edu. Nekuti ukasasika denga rako nenyika rako hapana zvazvinofamba. Nekuti vhesi rekutanga Amen. Amen inogohwa vanhu ngatisikei matenga edu nemanyika yedu zvakadiwa mubhaibheri zvakanzi titedzere. Amen. Ishoko rakanaka spirit, mashoko makuku zvakariwana maichisamba. Ndomafundira. Ndomanzwiro wakaita. Amen. Womo wangu. Ndakamuti ndakati mumbondiimbira. Tumukai mumbotiimbirawo. Nasi ndimutombotiimbirawo. Amen vana vamwari. Amen. Amen vana vamwari. Amen. Ndine nzira yangu yandakanyatsogadziridza inonyatsoita cheshe. Ndakungoitira veimbi cha. Amen. Muchita se? Chidaidzira. Vakagara ngatisumukei timboshumira timborumbidza Mwari. Achitimbira worship song yake yatakati research. Mogona kuimba. Burugwa mweya undoluwa wependi baba. Burugwa pendiri noluwa. Burugwa pendiri noluwa.